Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nemamwe ma-secrets and confessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu. Hanzi mukomana muri sei henyu? Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo kudare renyu nyaya yangu and hide my identity please. Vedare nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine bhebhi rangu takawirirana kuroorana uye takanga tatanga kugara tose 8 months ago. Dambudziko randasangana naro ndeiri. Ma-ex ebhebhi rangu anosenda ma-SMS ekushoropodza bhebhi rangu uye hama dzebhebhi dzinorwadziwa nekuronga kwatiri kuita ka-life kedu. Saka vanofona nekusenda ma-SMS pose apa vanenge vachitaura zvose zvakashata zvakaitika kumashure, kureva kuti vanenge vachitaura zvakashata pabhebhi randiinaro vachida kuti inini ndinge ndichisiyana naye. Last week pane akatocreata a ghost account kufacebook achiita kunge bhebhi wangu achiti iye anotengesa muviri wake uye anotengesa manudes ake. Akabva atoisa ma-WhatsApp numbers ebhebhi rangu ndokubva atoisa link reTikTok yebhebhi rangu apa ainge achitoti vanondida ndibatei. Ndakazoudza bhebhi kuti chidhilita WhatsApp yako neTikTok wobva wauploada imwe WhatsApp neimwe TikTok. Akabva aramba achiti handichinjiswi zvinhu zvangu neumwe munhu. Ndakamuti chitarisa ma-contacts ako azara paFacebook. Still akabva aramba. Akabva ati kwandiri inini ndiri musoja handivhunduki zvisina basa. Kana ndava kuzoda kutochinja ziva kuti ndinenge ndava kutochinjira iwewe une hana nete. Uye bhebhi uyu munhu anofarira social media, anorara kuma 1, 2, 3 am every time. Wakamubvunza anobva angoti handina hope saka ndinenge ndiri paTikTok. Masikati acho haabvi pasocial media. Munhu asingagonewo kana kuti sorry kana achinge akanganisa, anozvikudza, haadi kutsurwa kana kuudzirwa zvekuita. Ndodiwo vedare nemunhu akadai. Ndava pedyo nekuneta, ndibatsirewo vedare ndisati ndaneta, oro ndongosiya zvangu zvichiri pedo. Kana maposta ndiziviseiwo ndione kuzoteverera mucomment section. Vedare ndo message yandatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Let us try to help him mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi Elo Nashi, please ndivigewo sha. Inini ndakarerwa na Mainini Vangu. Saka amainini vangu ava vaiva nenguva yekuti vaikwanisa kungokumutsa pakati peusiku vobva vaita sekunge vanokuprofitai, vachiita sekunge vanobudirwa, asi zvese izvi vaizviita vakashama. Dzimwe nguva vaienda nesu kumakuva emumusha imomo takabata mapadza vobva vati kwatiri sakurai apa hunenge hutori usiku. Bamuninivo vaitavo sekunge vainge vakahlisiwa nekuti bamunini ndivo vaitouya kuzotimutsa takarara. Taimutswa tose inini nevamwe vanasisi vangu. Zvinhu izvi zvaisaitika mazuva ose asi zvaingoitika kana iri nguva yekunaya. Sisi vangu vainge vari mukuru panguva yacho iyoyo vainge vaine 14 years. Vakabva vazotanga kupenga asi vaingogara vakasungirirwa mumba ndokubva vazofa. Asi vakati sevhiki rinotevera sisi ava vasati vafa vakabva vabuda nyanga padumbu pavo. Amainini vakabva vatorova mwana wavo mushure mekunge avaudza kuti sisi vabuda nyanga padumbu pavo, vachiti nyanga ipi yaunoziva iwewe. Ivo amainini vakazofa. Ndofunga ndainge ndatova ne17 years. Asi kumashure uko vainge vakambonditi iwewe ndinokubhejera, haufi wakaroorwa. Nanhasi mukoma ndiri wekungodzungaira ende ndikaitawo mwana nemunhurume. Kana mwana uya ava pastage yekuti anenge ava kutanga kukambaira, ndinobva ndatorerwa mwana wangu murume obva atondiramba. Izvezvi ndine stress. Murume wangu wandigere naye ari kuda mwana, asi kumashure uko ndakatomboita vana. Murume obva atotanga kukurova, obva atobuda kwava kutoenda nemwana wobva watangidza futi. Kufa hako kunenge kutori nani hako mukoma. Life yangu ndakatanga kugara murank ndichichinjaniswa nemadriver apa ndaiva ndichiri mwana mudiki nekuti pacho pakazofa amainini. Pavakafa ivo amainini pamba takabva tadzingwa zvichinzi muri vatorwa saka ibvai mose. Ndiyowo nyaya yangu iyi, ndokutotangawo kutoudzawo umwe munhu mukoma.
vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Mazvarasi mukomana ndine nyaya yandiri kukumbira kuti mundiposterewo zvimwe ndingawana urubatsiro. Ndiri mukadzi ane 33 years. Mai vangu vakafa ndine 3 years. Vakandisiya ndichigara nasisi wangu na stepmother wangu. Baba vangu vaigara vari kubasa. Saka sisi vangu vaiva vaine 18 years. Vakabva vazondisiya vakaenda zvavo kunoroorwa, vakandisiya ndigara nastepmother wangu. Zvadaro taichina kunzvimbo kwataigara, takabva tatama koko kunzvimbo ikoko. Sisi vangu vakabva vauya vakanditora, asi ipapo ndaive ndatowe kuma10 years. Ndikanogara kumba kwavo nabamukuru nemwana wavo 1, vachiri nemwana 1. Saka zvadaro ndaitisawo sisi vangu kana vasipo, bamukuru vaindimutsa kuseni, watanga kunditimuka uite basa, vachindigara vachindipopotera, vachindituka zvokuti dzimweni dzenguva kana ndichiti ndakudya kudai vainditarisa neso rinorwadza, ndaisvika pakutosiya chikafu. Vaisandibata zvakanaka, vairatidza semunhu vaindiwenga. Saka ndaisvika ndotaurira sisi vangu, otaura nawo zvaita kunge zvavanani. Ndakazoti ndane 12 years ndakaenda kumba kwedu kwababa vangu, ndikanogara nestepmother yangu nababa vangu paya. Zvadaro vakazouya sisi vangu vakanditora ndikanogara kumba kwavo. Ndaiti ndikambogara kumba kwedu ndogara kumba kwasisi vangu. Saka rimwe gore ndakazoti ndadzokera handina kugara stereki. Ipapo ndaive ndatowe kuma13 years. Vangu vakabva vasi kundisangana neni murodi, vakati pane zvinhu zvandatumwa nasisi vako kuti unondipe kumba kwenyu. Saka hande unondipe. Ndakava ndakwira mumota ndichiti regai ndiende ndinovape zvinhu zvavatumwa zviya. Takabva taenda tafamba ndikaona inga tiri kutodarika pamba. Ndikati kuti akwaenda kupi? Saka vaifamba neshamwari yavo, vakabva vandibata. Bangu vakati hatisi kuenda kumba kwenyu, ndakutoenda newe kumba kwangu, kubva nhasi utori mukadzi wangu. Saka ndakatanga kuchema paya ndisheredza miri. Vakabva vatanga kumhanyisa mota, vakangondibata kudaro. Vakaenda neni, taigara Chinhambo, kwataigara nekwaigara sisi vangu kwaikure nekure. Saka vakabva vaenda neni vakanosvika. Vasvika kudaro sisi vangu vakabva vava pahembe dzangu, vakaita zvekutsikanira mumota, ini ndai ndiri mumota. Vakabva vasumuka neni tikaenda kwatakaenda, ndaisatombokuziva. Tikanogara tagara ikoko, bamukuru vangu ndopavanoti uri mukadzi wangu, ndopavanondibata paya, vabva vandirepa. Saka usiku ndaibva ndatanga kuridza mhere. Vairoja mune imwe imba, saka landlord vaibva vabuda. Vamwe vanhu votodaidza mapurisa, vakanzwa chete padaidzwa polisi, vaibva vatama voenda neni pama. Kusvika baba vangu vakunditsvaga paya, vakataurira mapurisa ese nzvimbo nenzvimbo yaiva kuziva kuti kune mwana akutsvagwa. Saka vakuru vangu ndopa vakazonditora vakandidzokera kumba. Ndadzokera kumba, baba vangu vakabva vataura kuti zvavanditira izvi, kunyange dai nepandinofa handidi kukuona. Ende munhu wekuti vaisawirirana nababa vangu nekuda kwematauriro avaita, vaisagona kutaura. Saka zvadaro ndakabva ndagara kumba kwedu. Ndagara kudaro ndakabva ndarodzwa kune mumwe murume. Ndakanogara 8 years ndisina mbereko. Zvadaro ndakabva ndagara kudaro ndikati regai ndidzokere kumba. Ndadzokera kumba, vamukuru vakabva vatanga kutaura kuti neni
vachitaura zvokuti ivo vanotofanira kuti vatogare neni vandiroore. Saka pese pandaitogara nemurume wangu vaiti vakasangana neni vanototaura kuti utori mukadzi wangu akasangana nemurume wangu vaimutuka, aitotya kana kuenda kunzvimbo yavanogara. Ndaitotya kana kuenda kunoona sisi wangu. Saka ndakazoti ndakagara ndichirwara ndikadzokera kumba kwedu. Ndagara seungu vakauya vakatanga kutaura neni kuti ari unotofanira kutororwe naba mukuru ezvinezvona uri kutambudzika mbereko. Saka ukagarako nemurume wangu zvinenge zvisina basa nekuti vana vandinawo newe watori vana wako. Saka vakabva vatanga kutaura neni paya ndaive ndatova kuma 20 years. Ndakabva ndatanga kupikisana nazvo kusvika vakatora hembe dzangu vakaenda nadzo kumba kwavo. Vanguru vaya vakabva vauya vakatanga kutaura neni, ndobva vakanditora ndikanogara navo kumba kwavo. Asi sati tasvika ndakatovati munoziva handisi kuziva kuti chii chaita kuti ndikwire mota munomu, nekuti pfungwa dzangu inini handidi zvakuti ndingaite mukadzi wenyu. Ndobva vakabva vasimudza mota vakatanga kumhanya paya, tikasvika tikagara. Tagara kudaro vamukuru vangu vakange vari munhu wekuti vai vatori nemari dzavo dzeshiri nani, vatori nezvinhu zvavo. Vanguti ndichisvika ndichingopedza mwedzi ndakabva ndazvitakura kudaro ndikaita mwana wangu wekutanga. Zvinhu zvakatanga kuvanetsa, vaiva kusada kana kunoshanda. Dzimweni dzenguva vatsingadi kuenda kubasa vachiti ndinozosara ndichiura. Saka zvakabva zvatanga kungonetsa zvichidaro kusvika taakunetsana. Vakungonditi unohura iwewe, tichiva chikutaura zvakawanda. Ndichigara ndichimboti ndikaenda kumba kwedu ndodzoka ndikaenda zvichingodaro. Takagara kudaro tichingonetsana, asi mumwoyo mangu ndaigara ndichivataurira kuti makanditora zvangu bati inini handina kana chido nemi, handitombokudei, handitombooni kuti ndingazokudei kuti ndingati muri murume wangu. Asi ivo vanotaura kuti uchagara neni kusvika ini ndafa, kusvika iwe wafa. Chero usina chido neni kudaro tichatochemedzana, tichaparadzana nerufu. Ndopandinoti sei ndingagara nemunhu wandisingadi sei. Ndopfeka mabhegi ndoenda kumba. Ndaenda kumba, mwana orwara. Ndovataura kuti mwana ari kurwara. Wandoudza kuti mwana uyu ukasauya naye kuno achafa. Ndodzoka nemwana kusvika ndaita mwana wekutanga, wechipiri ndine vana 5 izvezvi. Asi kuti tinyatsogare tese zvinonetsa, tinogara tichingonetsana. Ndikabva vana vorwara ndikagara navo, vanoshaya mari zvokutoti tinotoshaya kana chekudya. So ndini ndinenge ndakutoshandira imba, ndakuziva pane zvese zvinenge zvichidiwa nevana nezvinenge zvichidiwa pamba. Saka ndichikumbirawo rubatsiro kuti pamwe panenge paine mhepo kana kuti chii chinombosakisa kudaro, nekuti chero ndakagara nawo mwoyo mangu handifili kuti murume wangu. Ndinenge ndichingovaonawo semumwe munhu chete pamba, tinoshaya kana feelings. Ndimboti handizivi kuti ndingati. Saka ndibatsireiwo hama dzangu kana paine anogona kundibatsira. Vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu. Please ngatitaure about this issue in the comment section.